Ayo Maxas, yolewa tinonditeri vibes ano imba zviri nice. Maisambo zivawo upenyu iviri mi unotenderera achiona inyasi ndabudirira makuona sekunge ndakuvhaira nasi unondanaka papiko nasi unondanaka papiko ingawani makandiramba kusvikira pakutonditsinga pamba nasi unondanaka papiko nasi unondanaka papiko ingawani makandiramba kusvikira pakutonditsinga pamba shuwa ndakasvika pakutomboita chigunduru maramba kugara neni waniba mukuru ndikatoreswa chitupa yenyi nemabhururu asi imi muriko waniba mukuru tarangarira musi wandakavatambani ndikapodza ndadyiwe nini nehaina mandiudza pamba penya mchadi kundiona asi nhasi ndane mari makutanga kundisona nasi unondanaka papiko nasi unondanaka papiko ingawani makandiramba kusvikira pakutonditsinga pamba nasi unondanaka papiko nasi unondanaka papiko ingawani makandiramba kusvikira pakutonditsinga pamba nasi makutanga kundiudza zvichemo zvenyu kodai maiziva kuti ndiri mwana wenyu shuwa maisambondidzinga pamba penyu ndichivata mumadziro enisa chichinyu maisambozivawo upenyu iviri mi unotenderera achiona inhasi ndabudirira makuona sekunge ndakuvhaira nasi unondanaka papiko nasi unondanaka papiko ingawani makandiramba kusvikira pakutonditsinga pamba nasi unondanaka papiko nasi unondanaka papiko ingawani makandiramba kusvikira pakutonditsinga pamba shuwa ndakasvika pakutomboita chigunduru maramba kugara neni waniba mukuru ndikatoreswa chitupa yenyi nemabhururu asi imi muriko waniba mukuru tarangarira musi wandakavatambani ndikapodza ndadyiwe nini nehaina mandiudza pamba penya mchadi kundiona asi nhasi ndane mari makutanga kundisona nasi unondanaka papiko nasi unondanaka papiko ingawani makandiramba kusvikira pakutonditsinga pamba nasi unondanaka papiko nasi unondanaka papiko ingawani makandiramba kusvikira pakutonditsinga pamba nasi makutanga kundiudza zvichemo zvenyu kodai maiziva kuti ndiri mwana wenyu shuwa maisambondidzinga pamba penyu ndichivata mumadziro enisa chidzinyu maisambozivawo upenyu iviri mi unotenderera achiona inyasi ndabudirira makuona sekunge ndakuvhaira